Rimudzi yacho murikuiziva aionaka yarikuitika takarara chiita kutomuka musi wa28 ndopate tiri pana panonzi pamudzi yashi paindibva kuratidza izvo pakaita kuti mungoona kuti so ndeipine mudzi yashi pamarumu ati room 10 room 9 room 8 room 30 room 58 marooms akawandisa kuno kundo kunonzi ku White House kwedu kuno kuratidza izvo pakaita even kana zevhiew racho ungoroona ka musango unoona kutosangana nemhembwe kuno kana tsoko dzakawanda manje kuno yese chirungu kutanga nekuno kuti kumudzi yashe mnara zvazvinhu ndizvo mudzi yashe ichiputitsa maviews ona kana zvakaita yese kune vanhu aya vanofarira zvekumusha stereki kana hapana pane miti yakawanda stereki kana rwodzi rwere roti anonzi chigari vamwe vanoti gari vatonogona kutotanga kutotsenga mahwani resa kusango vaiziva musango nogona kutoona kana shumba imomo vaiziva pamudzi yashe esaya marooms machichi titakaiisa zvedu musi wa28 ma1 titiri panapa tichikonzeresa ma1 mudzi yashe ma1 kwese uko kumudzi yashe kwese uko musango mese mudzi yashe munogona kutongorasana imomo vanofarira kutandara stereki nemabhebha avo munogona kunohwanda kwese uko hapana waiziva mudzi yashe straight fireplace kamudzi yashe because mudzi yashe munozozvorere here mudzi yashe yazokuudzai but straight fireplace yakaita chivheti chirungu kwese uko kune ziteching reseruchi maposto akawandisa maposition akawanda yese imudzi yashe right saka tofanira kuonana